chafuruka yakambopinda last time seuchambova nakuya ndo anobva kumbosha wayo wakaenda kugara mukadzi uenda mukadzi ache ndio kusekuru but watsvagiwa saka wakaenda mukomagara yairi vana vabambuka atingatopedza nguva yairi vana vandekuti gurumarapo akavaine yekuti mukadzi wake akatiza kumba akauya kumba kuine kubhezobricho uye akazotsvaga mukadzi wake akazomuteera akaona asi paakasvika pamba penyini ari kutaura nyaya yekuti mukadzi wake aitita senge ari kutomunzvenga satouda kubuda kumba akazotodhumana nemukadzi mukadzi akahwanda nepila akaita sei akabhanya kupinda mumba mukadzi imimi manga mutoramba naye mukadzi saka titaure chii chakamuita pamusoro idare ramambo mutasa ini ndinoitwa sekuru chabururuka basa rangu nderekubatsira wandinobatsira ndinobatsira vanhu vakasiyana siyana vanoreva ivo vanopenga vanorwara vanoita sei vanongoya vanhu vakasiyana siyana pamba pangu ndichivabatsira saka kubatsira kwandinoita inini tofunga pamba pangu panozara vanhu vakati wandisei vanhu vanowanda ende handibvunzi vanhu kuti mauya panapa muri dambudziko rei zvakamira sei saka chimiro chakaenda kuitika pamusoro pemudzimai vaava haana kuya ega wakauya musi wa5 June haana kuya ega wakauya nemurora wake murora wacho ari pano then auya nemurora wake indanga ndisipo ndakadabuda kubatsira mwana then ndabuda kubatsira mwana wakagamuchirwa nemudzimai wangu then wakagamuchirwa nemudzimai wangu pamba pangu papakazara ndakazobva kwanda ndichibva kubatsira ndikasvika pamba manheru vanga ine murora wacho then ndasvika pamba pangu manheru handinozokwanisa kuti abatsiridzwe bhozi tanga tine bira ranga ripo vanhu vakatowandisa takazomubatsira mangwana acho makuseni obva asumuka achibva aenda asi nyaya yakafambira musi wokutanga iwowo wakafambira nhau yekuti inini baba ndauya panapa ndiri kurohwa nemurume ende murume uri kunditi zvezvakare kunoita mari yekumusha kwenyu ndione kukuperekedza kumusha kwenyu kwamurehwa 2 murume wakandirova ndikasvika pakusununguka mwana 7 months pa7 months ipapo mwana wakabva afa but hama dzangu hadzina kuzvisiwa saka ini ndakabva ndamuti aiwa zvisinei murume uyu ari kumutaura kuti imimi muri kuda kunzi muende kumusha kwenyu ari kumurovai mazuva ose ndoda kuti ndimugadzirire imi kuti muzive kuti chiri kuita kuti imi murohwe nemurume wenyu chinyi saka mudzimai wangu ndakabva ndamubatsira ato nemurora wacho achibva adzokera kuenda kupi kumba kwake nemurora wakarara zuva rimwe chete then ndo paakazodzoka adzoka kudaro akasvika futi ndisipo akagamuchirwa futi nemudzimai wangu ndanga ndabuda ndatoenda kurimwe dare kubocha kwamambo marangi then ndadaidza mambo marangi then ndasvika kubocha ndakazotobva kubocha usiku ndichisvika kubocha usiku ndopa ndakasvika mudzimai achitaura kuti mudzimai wakambouya pano uya makabatsira uya ari pano asi ndamubvunza mudzimai kuti ko pakanaka here mudzimai akati hakuna kunaka ndatobva kumba kwangu ndichirumbirwa nemurume ndatoponera pamba pandaponera asi pamba pandaponera pamba pomwe womunhu ndichirumbirirwa handina kubva nebhachi randakapfeka ngereumwe munhu pamba pandabva handina kubva nefoni handina kubva nechimwe chinhu saka ataura mudzimai wangu daro ndakabva ndati orit regai ndifonere hanzvadzi yacho yakaita kuti mudzimai auye kumba kwangu ndobva ndafonera hanzvadzi yacho iri pano ndoirapo then ndobva ndafonera ndikati mwana uyu wauya futi pano achitaura nawe kuti ndarumbirirwa kumba kwandabva ndinobva zvakanaka hanzvadzi yacho ikati murume wane nguva achiroya hanzvadzi yedu haana respect mwana wake wakafa atizvizivi saka tinombona kuti munhu kaindi imi michibatsirai mwana wedu then mabatsira mwana wedu isusu munozotudza kuti zvapera here zvekubatsira mwana wedu haafaniri kudzokera kumurume wake mwana wedu unofanira kuti auye kuno kupena nowe ndobva ndati auraiti zvakanaka saka mwana wakazogara mazuva anoita maviri panga pakazara vanhu vekukwekwe murume uyu kuti asvike pamba pangu
ndini ndakamudedza ndichiti imimi mai mudzimai wacho regai ndimuitire munamato kuti mumonyi une musikazi kana aine musikazi wake ndokuona musikazi wake yakamira sei ndobva ndamuitira munamato. Murume achisvika pamba pangu akasvika aine noise asvika ine noise kuti ndakamuudza ndikati iwe wakauya nomumukadzi wanga inani batauya nomumukadzi wanga inani ndabvunza kuti ndikati iwe uda zvokubatsirwa here mukadzi wako ari pano asi handikwanisi kuti ndikupe mukadzi wako kana vanhu vakaunza mukadzi wako iwo vasiri pano because inini ndinoda kuti uzive chokwadi chakaitika kuti mukadzi wako auye panapa hakusi kuda because ini handifambi ndichichapa dzondobatsira vanhu ende handitsvagi vanhu ndimubatsiri vanhu wese wenyika yese handingofambi ndichiyai kuno kumba kwavo handikuzivi handina kusvika kana pamba pavo handina kana hawandizive saka but wakaita sekuti wakaunzwa nekuda kwedambudziko rake then zvadaro ndo pandakabva ndazoti iwo murume iwo wapinda mudare rangu ndikati iwo hausoda kubatsirwa une nyaya yako zvikazi ndine nyaya yangu ndikakana une nyaya yako buda mudare mangu ugare pasi kobva totaura iti zveshuwa ndisoda kubatsirwa nditobuda mukadzi wanga inaye shamwari mudzimai wacho yakabvira kuti imi baba onini nyaya yenyu tinoiziva kubva kare muchirowana ini pane mukadzi wakatouya naye zvikazi tinoziva nyaya yenyu kubva kare muchingorowana nemukadzi wenyu dei mabatsirwa zvimwe zvacho imhepo dzinonga dzichitonga uyu murume akati hakana handibatsirwi inini kobva tangotoshauta pamupangu pakazara tofunga daenda waya nevanhu vaigona kusvika bhazi rese raigona kuzara bo papaine bira papakazara vanhu vakakati wandei panotozara vanhu vakawanda kana vakauya kuuya kunditora vakasvika paine vanhu vakati wandei vanga varipo vakatozvionawo vega kuti pamba panapa pakabva katosiya machembera vakati wandei vanga vakazvipa makumbo vamwe vachirwara vakabva kuna chimanimani vakabva kupi mupurisa akauya akasvikirawo zvakadaro akazvionawo zveshuwa pamba panodini panozara akatanga zvekuuya pakutanga nesamoni akasvikirazve akaonazve zvakare kuti pamba panozara akauyazve zvakare ari muno ukamubvunza ndoti zveshuwa ndichitoripo tisatotosumuka pakasvika vanhu vakawanda ende machembero kuti anorwadza over 100 over 60 ndakavasiya vanhu vakuuya kuno kudare rekuti iye munhu ndorwa mukadzi wake ndori kutambudza mukadzi wake pedzezvo zvakare wakusvikazve panguva yekuti wakuda kuti apandukire ini ndiri kudeedza kuti ndibatsiridze dambudziko saka nyaya iyi yasvika panguva yekudaro murume uyu ndakazofonera ava vobva vasvika hanzvadzi dzacho padzakasvika ndo pandakakwanisa kuti nyaya yenyu hanzvadzi dzasvika chipindai mudare mangu wapinda mudare mangu paya ndo pakadhiskaswa nyaya bvutati imi murume chitaurai nyaya yenyu mukadzi taura nyaya yako hanzvadzi dzacho dziripo vakataura nyaya yavo iripo paaudio tinayo paaudio iripo nyaya yavo yatakarekodha vachinga vachitaura nyaya yavo ega maproblems avo aisangana nawo vakataurirana nyaya ikazi nehanzvadzi dzacho ikanzi iwo murume waiwe mwana iwowe asati aine nhumbu tikakufonera kuti iwo waroerei mwana wedu iwewe ukanditi mirai sekuru tinosangana nekupedza nomwe unotadza ri kuti mwana wenyu ibhuru mwana wenyu unonetsa iwe unotadza ri kunditaura mashoko iwo wavo kanga nitichionana kana mwana wedu achikutambudza akati aiwa sekuru ndine basa rakawanda tikati ahoda iti hapana zvikazi hapana chasata kobva totozine hanzvadzi tinokurowa izvozvizvi kuti uzive kuti tiri kuhanzvadzi ndikati aiwa mudare mangu amurowana anhu imi chipai kuti tizive kuti vana ava vanoita sei okuti pakazosvika pakubvunza kuti murume unoda here mukadzi wako murume akati mukadzi wangu ndomuda mukadzi unoda here murume wako akazi ndomuda abva atoti saka muri kutitambudzire isusu zvatakuenda kuita isusu sekuru chaburuka chisarai mechibatsira vanhu tichamudaidzai takuenda kuti hanzvadzi murume uyu uchatora hama dzake isusu totora hama dzedu futi dzimweni hombe touya nadzo panzvimbo tauya nadzo panzvimbo hama idzi ndo patichasvika panguva yekuti tichazomudaidzai saka vakazongoenda kwavakaenda vakasvika ikoko ivo ndo vane kutaura kwavo vana sekuru vacho naivo pamwe chete mafambiro akazoita kumberi kusvikira pari zvino nhasi ndo pandakazoona zvapedza kudaro ndakagara ndakazoona musi wa17 ndo pandakaona samoni rakuuya rakusvika ndikati ndakatobvunza munhu akauya nesamoni ndikati ko samoni unosvika sei ini ndiri mubhuku ndiri munzvimbo yamambo zimunya ko imi mauya sei nesamoni musinosvika kuna mambo zimunya musinosvika kuna sabhuku wangu musinosvika uku kwese akati aiwa mambo ndiani ndimambo ndikataura iti ndichachizotera hazvina kuipa ndo pandakazobva nesamoni naye bva ndikuna sabhuku akati hazviiti kuti samoni rinosvika munzvimbo isu tisingazvizivi saka isusu zvatakuita panapa ndezvekuti imi michiendai mogara kumba chiende mogara kumba ndobva ndaenda kogara kumba kwaya ndadzoka ndobva ndafonerwa nemupurisa wamambo akati vachaburuka mune chimangaro here mune mare ndikati mare ikazi $40 ndikati aiwa $40 ndinoiwana zvika tinotumirawo samoni kuti vazive kuti tichiite samoni to samoni
tione kuti chini bozi muna kwenda kuchimbuka mambo mtasa amuna kwenda pa wana saka isisi chuya ine $40 ndio pandakaenda ne $40 ndine receipt ndiko mambo zimunya rine pamari ngene ne salmon iroro ndinaro panapa ndio pandakaenda ne salmon obva ndise wa salmon uyu murume obva afona obva svikirwa ne salmon ndio pakatoti salmon umusalitambira nyaya ngenge muswafo kwa mambo zimunya ndio pandaenda kudari kwa mambo zimunya ndinanza dzacho mambo zimunya obva achaburuka dare tatonto ndakabva ndatsanangura zvikazi anyanya yakaribesa inoda ndichafonera mambo mutasa nditaurirane nani nauti nyatsozwisisa nyaya yebhozi ndo kwayakamangarirwa imimi zvatakuita panapa achaburuka chiunzai $50 asi ava ngaonze zvo zvakare 120 tikati 120 hazviti zvikazi bva ndingaochiunze $40 yechimangara ndikati pane nyaya yei ava iyo hanzva dziyani yawo kadzaiwa zvisinei ndobva ndabvisa $40 plus $50 ndine marisiti acho zvakare ndinawo pano then ndabvisa mari idzodzo ndodzoka zvakare anyaya yakareba inorwadza inondirwadza chaizvo kurwadza zvekuti ndisha kuti mhosva yangu ndiyei kurapa vanhu hamusirapa vanhu here bhozi mhosva yangu ndiyei then indichakuda muziva bhozi ishu iripo yaita kuti kudaizi izvozvo ishu yakauya kudari kuno ndekuti uyu akauya achiti kaitirika mamuta ndekuti udana nemukadzi aiwa umbo hwese huripo asi wazvizwa iri wakaita kufungira kuti mukadzi zvaaenda haukatotipuma asi umbo huripo nevanhu vakanga vakarara mukadzi wake nemukadzi wake isutikachiteka tichitonganya tichitotarisa zvakawanda zvinoitoti kuti munhu azosvike pakadai chii chamboitika because pachiwanhu chemucheo haukwanisi kugara even one night nemukadzi wangu munhu wacho asingazivi mukadzi wangu ari kuitika ndochekutanga kana uri munhu chaiye kana uri mucha chaiye izvozvo chinhu chiri kwese kuti munhu wese mukadzi asakarara pamba munhu adotoziva kuti mukadzi wangu panoda tsanangudzo kuti munhu arara kuti ari ipi ende pane mwana akasiya mwana kato murume ndiye angamubereretsika nechii kusvikira aendesa mwana yeye kumba kwamai wake mukadzi andizvo saka isusu tiri kuti nyaya ndo pairi ndekuti uyu ari kuona iti mukadzi wangu 5 days asipokumba 5 days ende anongobuda akaona usati iwe nyaya hauna but nyaya iri pekuti munhu ari kutsvaga munhu wake paakazononera munhu ari akazoona munhu ari pamba pari ende paakasvika ini ndikupai explanation yakapiwa mudare muno kuti munhu paazoteera achiteera chii mukadzi wake akasvika kumba kwenyu asvika kumba kwenyu uyu akamira ndipo kana mukadzi achibva muchii mumba achinogeza chii achiita kutsveita kugeza chii mazino ndikutaura zvakadii ini ndikutaura zvakatawa mudare muno adaro mukadzi paakasvika akuda kupinda pai pamba padhoo ndipo akaona chii murume saka pakana kuti murume ari kudii ari kuuya ari kuadvance mukadzi ndobva ambohwanda nechii nepira ahwanda nepira murume ndobva rambaita sei achiadvance mukadzi ndobva ambopira vaapinda muchii vamhanya kupinda muchii mumba apinda mumba azva akavhaenda kupinda imwe rumu iri mukati apinda murumu iri mukati paakachidhimanda mukadzi wake kuti abude ipapo ndo paruzi mimi ndipo pakaramba kuti mukadzi adii abude ndo akaona kuti ini ndikutaura zvakataurwa mupi kuti tichiona kuti kaitikire kakaita zvinhu zvauri kutaura iwewe nezviri kutaura uyu zvakafanana but inini my question is iwewe paunga uchigadzira uchibatsira mukadzi munhu ari kutiza kuchaiwa kumba kwake iwe chaunga kugadzira pamukadzi wanga kugadzirei chikonzero chandakaita kudaro mudzimai uyu une hama dzake hama dzake ndo dzakapa permission ndati mukadzi ari kutiza kumba kwake kwaari kuchaiwa
nemurume wake. Andizwa? Wobva wauya kumba kwenyu kopotera kumba kwenyu. Andizwa? Imi mumati dai pauya panapa chirega ndikusote. Andizwa? Ndikugadzirise. Usachaiwe ba. Andizwa? Saka ini ndosandikuona kuti imimi chakati munhu abve kuHogwarts adzike kuBasil Bridge looking for help. Because inini zvakandoita munhu kana arohwa domestic violence. Padhuze nepapi kubva kuHogwarts kuenda papolisi nekuenda kumusika kukwira bhazi kuenda kuBasil Bridge kotsvaga help. Aiwa, mungona zvinhu zvataura kuti ndochi these are the questions nezvinotariswa nevanhu. Nyaya chaiyo ndeipa kuti inyaya yekuchaiwa here kana kuti pane imwe nyaya isiri yekuchaiwa. Because munhu kana uri kuchaiwa kwekumhanyira chaiko kune protection ipolisi. But mukadzi weyo she chose not to go kupolisi. She chose kuuya kuna sekuru kuBasil Bridge. Ndopaneche ndosati kubvunza kuti imimi pakauya handiti imimi chamamurubatsira semunhu ari kuchaiwa. Imimi mamurubatsira chaakati ada kubatsirwa nacho chamamurubatsira imimi chii? Regai ndipindwe ndichiti paakatanga kubatsirwa akati inini kuti ndidzokere kumba kwangu kuri kunetsa asi ndiri kuenda kumba kwehanzvadzi yangu ozonditsvaga murume saka ndibatsire kuti murume wangu anditsvage. Chikonzero kuti ndidzokere kumba hazviti kuti ndisungise murume uyu, hazviti bhozi murume wangu ndodini ndinomuda. Saka imi makagadzira chii? haana kupuhwa mupfuwira but wakagadzirirwa wakaitirwa mvura yemunamato kuti murume wacho atsvage. Murume atsvaga. Saka murume atsvaga mukadzi ndopakasvika adzoka kumba tobva tvatikidwa kuti atikidwa futi obva atiza futi obva adzoka futi kumba kwenyu ikoko kuBasil Bridge. aiwa inzwai nyaya ini ndikutaura manyaya sematauriro yakaita munhu kuti mukadzi haana kuyaka 1 kuBasil Bridge, mukadzi akauya ka 2 kuti kuBasil Bridge. Paauya kekutanga ndipo mamugadzira pekuti murume amutsvage. Kwete kuti atsvage paakauya pekutanga pekutanga makagadzirei? Pekutanga takamubatsiridza isusu kuti imba yake imire zvakanaka. Abva adzoka kumba haakurirwa which means kuti imba ina kugadzirwa. Asi chiri kuita kuti anetsa nechinyi chiri kuti anetsane because inda ndipo kumba kwawo kai ina ndipo kumba kwawo tiribatsiri munhu akaita flu andika the reason why achimwa Benylin nekuenda kotorwa temperature nechii zvese kuklinika ndechekuti aoneke kuti ada kupiwa mushonga wakaita sei wakasimba kusvika papi. Flu iriko mazuva ano ndeyekuzi aiwa usamwe Benylin chetika, imwa Benylin nekatablet nejekiseni ndiko tiri ipere. Saka ukaona munhu ari kumhanya kumubatsiri handiti kuda kudii kubatsirwa dambudziko rake raainaro handizvo. Saka kana amhanya kumubatsirika wobva azwa abatsirwa wobva adzoka dambudziko rake radzoka futi. Saka tiri kuti munhu iye abatsirwa anzi ndichiti paatakamubatsira nditika vakabva adzokera kupi kumba nditi adzokera kumba ndo paakaenda kuona bhozi ndakati pandakamubatsira ndakati ndokuti muone zviri kuita kuti munetsane chinyi. Saka ndo pakazoti paakaenda kumba ndo pakasvika achiti anotsvaga imba mukutsvaga imba imomo ndo makasvika uyu murume uyu akanzi anga ine mukadzi uyu wanga ine nhumbu iyi murume uyu anga achida kuti abvise nhumbu yemukadzi uyu. Then murume uyu achida kubvisa nhumbu yemukadzi uya ndo pakazopinda meseji mufoni memurume, mufoni yakabatwa nemukadzi yechizi Maki ari kuti ndo pakatanga kunetsana. Kati sekuru akati ndokuti uone zviri kuitika munhu ari kutoti munetsane ndiani. Mukadzi wacho aripo anogona kumutaurira ayo. Aiwa ndosaka ndokutaura because zvamutaura izvo manje nezviri chii nezvomutaura imi nezvakataurwa munomu zvakasiyana. Vanhu vacho ndinoda kubatsirika because it's now between you and me because imimi nemiti takatauriwa. Saka ndambona kuti zvatakatauriwa isu tiri 2
Menyeperwa zvikapatu. Takanyeperwa kusvika papi. Takanyepa ndiani? Akasiya. Because murume atori munomu. Mukadzi wacho ari muno. Ndizvozvo. Wakatotaura kuti mukadzi wangu inini. Yakasvika time yekuti aita sei? Akatora foni yake. Akazvirokera murumu. Murumemba? Achitaura ari pai. Akanzi akatumirwa message makuseni. Ndiye kama Akangotiza pamba akapinda mimwe mota. akatiza pamba wakamhaisana akasvika pekunopinda motikari akapinda motikari vhadi aibva aenda muruzwa akateerwa nemurume mukadzi uyu akasvika akapinda imba yakadii yakapinda yeshamwari yacho akapinda maimamba meshamwari yacho handiri kunyepera handizivi kana nduti pamwe memori yangu Zvino pavideo kai. andikakona zvira zvese zvandikutoraita kuti ndotozviona aunokwanisa kutokuratidza kuti iyi ndo zvakataura saka ini zvandikutora ndo zvakataura Muno. saka ndokatoura mukaona zvatutaurwa isusuka nezvemimi mukuita sei futi muri kutaurirwa zvatoo zvinhu tu zvakadii because pawakauya kunoku wese kuti zokutsvagii wese wanga uri kuwari tu muno wese wanga wati ende mukadzi patakabvunzwa kuti sei mukadzi because yakati keshi 2 mukadzi akabuda kubva atora mari pane mari yanga inzi afana kupa munin'ina uyu 500 haana kupa munin'ina uyu mari iyoyo Angoenda naye. ndobva ati nemari iyoyo ndozvakataura muno kusaa zvakataura mupi muno ndobva ati musi wakanzi mukadzi ari kuita sei mukadzi ari kubuda handiti musi uyadzika mukadzi akangofuma kudii kugeza makuseni hanomboudza murume kuti ndiri kuita sei ndiri kuendera ende akatobuda akasiya mwana wake chaiyo asina kuita sei asina kubikira chikafu murume uyu akaita about 3 days dzaiti mukadzi uyu aiuya mumba kuma9 achisvika pamba mwana asina chikafu ende mukadzi uyu aiti akabuda pamba aisiyira mwana foni mwana achitamba mabhizi ndinotaura zvakataura mupi aisiyira mwana foni kuti mwana atambe magezi instead yekutamba yekupa mwana chikafu akasabikiri mwana chikafu uyu murume ndiye aiti abva kwaari kubva ndiye aizouya achibikira mwana chikafu akataura kuti akasvika mumwe musiku manguva izviya akazomutengera mwana akazomutengera patakishop akatengera mwana chikafu mwana aine nzara mai pasina angamona zvinhu zvakutaura ini ndikutaura zvino because isusu ndo zvakataurwa mupi muno neupi uyu Dai ndichiti changamiro. Nyaya makaibva. Asi waridzi wenyaya ndiri sekuru chaburu kwacho wanga achibatsira mudzimai. Ende ndine umbo nevana ava because wakauya mudare mangu vakatsanangura ndine audio yacho yetinokwanisa kuti munge muchiiterera muchinzwisisa nhau yevanhu ava. Iyi nhau ikunetsana kwani kwavo vari tu ina ndina kumba kwavo handikuzivi ava vanhu ava handivazivi asi vanhu wakaita kuti auye pano akaita kuti auye kumba kwangu inini ari pano muroora wavo aiwa ndakaizwa ise kuti munhu akamutsisa kwamuri ihama ndiye akamutsisa kupi saka inini chendinoti aiwa ini ndambuza muzoti perinpachi isu papadoziva munhu wese papaine interest yemunhu wese ndipoda kuziva kuti siyai munhu ari kubva kuhope house achimhanya kubezo bridge for help mukona pane nyaya icho ndopane nyaya ipapa kuti from hope house to bezo bridge uchisiya mapurisa uchisiya hama neshamwari dzese dziri maputare asi uchiprevena nemwana wako chaichaiwo wakabereka kusiya kusvikira uya to ndakatora mwana ndikaendesa kuna mai wake usina mai wake kuti mwana chiitiko chakadai kana tichitaura kuti chiitiko chakadai because uyu mudzimai uyu namba dzake chaiko dzefoni ndandisina hatitika mudzimai uyu kusvika kwakaita pamba pangu foni chaivo vanga asina mudzimai uyu anotangira kupotera pamba pangu asi pane pakatanga kupotera nekuda kwekurumbirwa nemurume wake haazubva zvakanaka sokabva achirumbirwa nemurume wake ndo zvakataura ende ndo zvakataura mudzimai wangu ndo akagashira munhu akasvitsirwa nhau iyoyi
but ndikuona pane nyaya yembwere naye baba nyaya yangu pairi baba ive nyangwe imi mukazi wati munhu arumbirwa pana pachaipo pamba pangu baba munhu wese pane vanhu vakawanda vane matambudziko akawanda akasiyana but handitobvumidzi munhu anorarama navo especially atori mukadzi wechii wemunhu kana kurume wamudzi handitobvumidzi izvo pandoti mukatarisa manje ndozvondikuedza kubvunza kuti uyu mukadzi uyu anobva kupi kuopa woenda kuita 5 days amira shamwari sunga mukadzi wako akaita mazuva mangana pekutanga akaita 5 days totakaita chii 5 ndopakata akabuda achiti mai arikuvara tasina tombonetsana akatobuda tisina kumbonetsana pa mukadzi achiti ndakuenda kuonani mai ari kudii mai ari kurwara akaita 5 days 5 days ndara tudzoke pesi2 kuti iwe uzozive kuti mukadzi angasiri chii mai angasiri kurwara wakaziya sei patime yandakaendesa mwana wake kuna mai wake mai wacho ndopakandibva kuti handina kumbobvira ndarwara haanambobvira auya kuno saka inini kuti ndizozive kwaanga ari aimbofonera munina wangu ane nhamba dzaaishandisa kutoti nditosvike kumba kwavava tachitotsvaga mukadzi uyu nehanzvadzi yake mukoma uyu ndo waitodibatsira zvokuti pandakatosvika mumba peawa ndaitova nehanzvadzi yemukadzi wangu tichitozama kuvatsanangura kuti munhu iye akatotiza vana akatibuda nemari yese haana kutaura kuti ari kuendepi hanzvadzi yangu ndo yakaudza chii ndinotsvaga imba but haana kudzoka avo vakati haukwanisi kumuona wakaramba akaita hakwanisi kuona ndiani wapi akagara wakati patakatsika ukaziva waita mutete ndio mashuva wakandiudza apa ndiani achomuta chepekati hamukwanisi kuvaona chikonzero sei makati munhu atera mukadzi wake nehanzvadzi yake asi imi moti mimi hamukwanisi kuona pamusoro yechangamiri inoitwa mataki akasvika murume uyu akasvika ari pakusina akatoona ini kusvika kwaakaita ndandagara ari mumoto papaine binga vanhu vakakawanda ari mumoto saka asvika akaitodawo basi ndikati vanhu asati amuka akarara mumba saka wakatombodzoka ubva aenda pane takishop iripo ubva atongoenda kutakishop akubva kutakishop ikoko ndoba akazosvika akati varume ndode kuone mukadzi wangu ndikati hongu mukadzi wenyu uripo asi chiri kuita ngechekuti hama dzake dzafona dzichiti chimbomirai kupe murume mukadzi wake chikonzero une nyaya dzake dzaari kudini dzaari kushungurudze mukadzi uyu then pazwaro zvesvo takamira kumupe mukadzi wake ava anga ari kubva upenharonga ndokwaanga ari kubva akazotonoka kusvika inoda kwenyaya dzemabhazi atiri kuavoid kuti pasaita nes boys wanga adi kuita violence tikezvongotanga kuita violence kudai tisati akupe mukadzi wako ukazoorai mukadzi wako yewo mukadzi wako arara panaa ndozoti kudini chimbomira atikupe mukadzi wako ine hasha dzakafanana neizvozvo dzimara hama dzemukadzi dzasvika asi uyanga ine hanzvadzi yemukadzi wako asi panoti pandakazoita violence ka tatatombotsaga mapurisa waramba awo patakatosvika tatomboita violence waramba awo hanzvadzi iyo ndopakati ande kumapurisa wabhazel bridge tave mashaya mapurisa aya ndopandakadzoka ine kubatikana ndikati inini chandandichida kuziva pane mukadzi wangu chisara inaye ini ndakuenda ndopandakazobuditsa mukadzi wangu wakatombuditsa avo vakatotaura ibva upenhalonga wasati asvika pandakavaudza kuti inini pandaida kuziva pane mukadzi wangu saka zvandamuziva ini ndakuenda ndipo wakazoti achimira rasitaone mukadzi wangu kuzi ndandazvaudza kuti inini ndakuenda kuzi mukadzi ndamuona pari sekuru ava taisati aziva ndowanga asati azoona kuti ndiani
saka tatiri kumunyima kuti urombo uchitamizi zvakadai watabva tazokubudisire mukadzi wako iwo wakazomurwasina ava ndo vatinoziva anga afonerwa kuti ari kuuya ava tinovabatsira saka uchizi kuti pakuya kwehanzvadzi yake uku ane chekuita ane nyaya dzaitika ava vanhu ava vari ndone umbo hwenyaya dzevana ava vari vaviri isusu hatitaura zvenyaya yefemili nyaya dzavo tiri kutaura nenyaya yekuti mukadzi akaoneka asi ari panzvimbo isakafanira pakubatsirwa mukadzi wangu akaimba kwenyidhorena ndifononyanga nekuti anabatsirwa because imi kana munhu atosvika especially muchitoziva kuti munhu ane murume wake ndini what I do is to notify murume wako chama murume mukadzi wako ari chii ari panapa chatakaitira kuti because secret ndei yekuti mukadzi ndechekuti isusu uyu murume wanga asi kuziva kuti mukadzi wake kuti asvike pakubatsirwa chinhu handiri kumukona saka taida kuti azive kuti wakaita kuti mudzimai abatsirwe ndiani hati muri kuona kuti mangwana kuti nyaya izi makama uyu nhombo mukadzi dzekuti azive kuti munhu ari kuti asagare zvakanaka kumba kwake ndiani anopuwa makamupa mvura akati makamupa mvura yekuti azive kuti munhu ari kumutadzisa kugara kwauri ndiani ndi makamupa kai handiti saka makadi kumupa mvura yekuti murume wake ateerere because nyaya yanga iri kuenda isiri kuziva kuti ari kuonzeresa siyana nyaya yanga iri kuenda iri kuda kuti munhu ateerane asachaichii asachai mukadzi because kuti munhu atozive munhu kwakuzokutobira petro pamoto unoti ziva munhu ari kukonzeresa problem iwewe tiri kusolva problem iri naise hauisolvi problem tikatiziva sekuti munhu ari kurema yonyuka doti muone pagirazi munhu akuita sei muna tiri kuita sei tiri kusolva here problem kana kuti titoti problem ite wese akamuona isusu chatikutsvaga ndechekuti toda kuti titi 1 munhu ari kukuwadza mai asakwanisi kukuwadza chii mai ndochekutanga chatikuda prevention handiti yekuti mai aite chii aite safe kana mai atori nezvaakutonesa pari taakupinda musecond stage ndeyekuita sei yaikurapa chii treatment yekurapa mai asi tambomisa handiti zvakashata zvese zviri kudii zviri kuuya saka inoti kuti bambuka we are not saying kuti muri kuaccuse kuti mudanane but mukomana ataura kuti suspicion ndeyekuti inini suspicion yangu ndeyekuti mukadzi wangu kana achikwanisa kubva kwamutare achikwira bhazi achienda kugara 5 days kumba kusiri kwangu asari mukadzi wangu without my knowledge zvakafanana nemimi ndauti ndikubvudze mvudzi mukadzi wenyu waendawo 5 days hapo pamo paanodzoka paari kudzoka mukadzi yaidzoka asiya nemwana asiya murume nemwana atoenda nemari handiti muri kungaimi kuti paari kunosvika kupinda mumba imomo ari kunosvika kupinda murunyararo here murugare here muhondo here ari kunopinda papi regai ndipindure ndechiti mabviro emukadzi wangu ndiwo anotaura kuti zvakamira sei kana abva zvakanaka mukadzi wangu aditika apa azvibva zvakanaka katobva achinetsaizwai bambo chinotitemaina kudzoka kwemunhu kuenda kwemunhu ndokuta kwamuta munhu aenda nehondo wako saka rudzoka nei uyu mudzimai munhu aenda nechiiwi arudzoka nei ini ndikuti imi muri kuziva kuti handiti guys ngatitarise chinhu chinonzi root cause handiti ngatite inonzi root cause analysis muzova muzarutwa ngatite root cause chii analysis kana ndikuti ngatite root cause analysis ndiri kuti chii ndiri kuti ngatitarise chihonzero chiri kukonzeresa kuti dambudziko iri riitike
chii andika kana taziva kuti dambudziko iri rikonzerwa nechii neichi andika takwanisa kuziva kuti togadzirisa sei kuti dambudziko riite sei ripere andizvo we don't expect kuti kana dambudziko raita sei taidentify dambudziko pari kutangira toti aiwa ngatisiye zvakadaro aiwa kana taziva dambudziko the reason purpose yekuziva dambudziko kuda kurigadzirisa but tikaziya dambudziko tosiya risina kugadziriswa then hapana ridzi kukuzvitsvaga ino mudzimai haana kuti anga asingazivi dambudziko ende hatina kumukwanisa kumuudza dambudziko asi akazokuita zvekuona kuti dambudziko kunetsana kwatiri kuita because vanhu ava kugarisana kwavo hakusi kugarisana kwokuti chii vanogarisana vachirowana saka iye mudzimai uyu kuuya kwaakaita haana kuuya ndokuti zvakanaka pa anhu ane matambudziko ese ndiwo munoone kukiriniki asina matambudziko aenda hamumboaone achingosvike pamuporofiti kana pan'anga kana because haana dambudziko munhu ane nhungu inomurwadza kana ida kuzemenwa haabudi pamba pasingatauriri baba kuti ndakuenda kukiriniki kozemenwa uzandiona munhu arwadziwa nemusoro ari kuenda kukiriniki anotaura kuti baba musoro warwadza tichambomhanya kuvi dambudziko redu riri apa nderekuti munhu ari kubuda kubva pamba kuenda kukiriniki asingatauri kuti ndikuendepi kukiriniki asingatauri kuti ndadii ndarwara handiti saka dambudziko riripo ndekuti munhu paachadzoka ari kubva kukiriniki akabvunzwa kuti uri muvhire ndo panotangira chei ndo panotangira chii wodoipa papo pekuti pakashaya explanation yakadii yakangwara panokwanisa kutogwara munhu kuti munhu abva zvisina kuita sei ndo patikutaura papo isusu tikuti pachiwanhu baba tikuti pachiwanhu pachiwanhu unoti baba kana uri mukadzi wemunhu hauzi kunorara kunze murume wako asingazivi kuti uripi unani ngatisadhifende zvinhu zvisika zvamusingakwanisi kuita ivi simba munarasi ikoko hamuna simba because mukadzi umukadzi wemunhu musanotona uyu mukadzi wechibatsire nekumudza chokwadi mukadzi wemunhu iwe kana uri mubatsiri papa hakubatsiri wekuti savanhu pavakuvhura nenhombo chete batsira vanhu nekufunga chaivo neunhu chaivo kuti imwe pautoda munhomboka kana pautoda mvura pamwe pacho hapasitoda mvura ba asi panoda kudziwa munhu chii chokwadi kungomudza chokwadi ndio chii ndio medication iyoyo zvatopera waudza munhu chii chokwadi mai mauya okay mabva sei kumba ndadai mai foni irape fonere munhu wenyu mototi munhu wenyu muri panapa muda kubatsira kuti munhu wenyu azive kuti chii muri papi bosi munhu akadzoka nemunamato usina piwo box mudzimai haana kuya ega munhu wakauya naye ihama yani yake wakauya nehama yake zabuti amadzadzigadzisi chii uyu ihanzvadzi yemukadzi weuyu mukadzi uyu haasi kugara kumba kwehanzvadzi ari kugara kumba kwake nemurume wake saka zvokuti auya nehanzvadzi nasekuru wake nambuya wake nechii hazvina basa because munhu haachagari kumba kwamai wake nababa wake ari kugara kumba kwake nemurume wake saka munhu ari kufanira kuziva mawhereabouts emunhu iyeye munhu waari kugara naye bomunazvina munhu ari kugara naye ndiye ari kufanira kuziva kuti munhu wangu aripi adyei ararepi bokona ndikoizvo mutu wadai mutu wadzi hanzvadzi yake zvakaenda naye ati mukadzi wake atikandi yakaenda naye nemukadzi wake ati iye akazoziva kuti mukadzi wake ari ngezvavo vari musaite defensive mababa ndikubvunza kuti uyu akazoziva here kuti mukadzi wake ari kupi uyu akazoziva here kuti mukadzi wangu aenda nani natete akazoziva here poindi yenyuzi ngatitaure zvinhu zvidiko zvinobatsira vanhu ndoti zvokubatsira kupwanya vanhu ai uyu kana akakanganisa kao uyu anoudziwa kuti maika
zvamakaita zviri wrong. Hamubvi pamba murume asingadii asingazivi. Takuwaka munhu kana takuda kuti takuwaka munhu akamona nyaya pai ndopandoti ngatiite sei ngatiwake munhu uyo akakanganisa ngatimuwake kuti aite munhu chii aite munhu ari right uyu tomuwaka munhu shamwari kana uchitowa mukadzi muite munhu idomestic violence kuti uite safe ita sei akangokubombora chete the nearest police station manya pazimuta mapurisa ari chii mapurisa aripo manya mapurisa aripo musungise ati pamwe pacho kana patonesa tora peace order kuti akangokuti obva manya mapurisa ati tikuadvaisa chii uyu kuti uyu atimuwakewo aite munhu chii aite munhu kwayo andika tikaitonga tikuprotecta chinhu chakashata andika let's not protect chinhu chakadii chakashata behavior iri wrong iri chii iri wrong. Bible tells you do chii unto others what you want those things people to do unto chii to you. Andikadzidzisi mukadzi kuti aiyo kana wangofunga kubuda yenda asi iwe wako iwe mukadzi usingaduza kuti wako mukadzi akachaiwa na 5 o'clock munitaipidze kuti kana 4 o'clock chaidzo munoema kutesa wacho kuti uripi taipidze ini mimi unongototi 5 o'clock uri papi ati 4 o'clock asi iwe umwe ndiwo kuti akutata ako next week mangwana rowira robuda ronyura woti tata ako futi ronyura futi robuda ronyura futi woti tata iwe wako naye tukuwaka munhu regai ndichangamira mudzimai uyu pamba pangu anogara 5 days. Zuva rekutanga pakatanga kuuya nemunoto wakagara 1 day. Zuva rechi2 wabva agara Kazijari kuti akabatsira mukadzi wangu havisiri. Ndiye kamukadzi. Iwo 5 days dzakabva kumba. Uchitobva kumba kwamai. Ongozi. Ukabereka chii? Murura mukadzi wako. Mukadzi yanzazi yako. Ndopongori. Kusiya wakanyipira kuruma kutomba mumai wako arumwa. Sei wakanyipira murume wako kuti mai ari kurwara. Unochiona mai wako iwo ndiye azoenda kutaura kuti munhu iye anobvira svika pano. Because mai wako adi nonsense. Anobvira ndamborwara mai wako hanyepi. Wataura mukwasha chaexekira hadidi haadi nonsense mai wako. Zita ndiani? Akangona nyani ndo. Mai wake chaivo. Anditi dai ngari mai mambara. Anditi udai akati pakasvika mukwasha kuti azveshuwa mwana wangu angari panapa ina zvipa mushiba. Musana wangu mukwama. Anditi asi mai wakati anobvira svika pa. Just imagine kuti ngona munhu atikudzira naye. Kana achikwanisa kugara kumba kwa mai kuzora. Ende ati manyepo ayo manyepo because wakabva chiti mai wadini mai urwara which means kana machitotaura kuti mai arurwara ndokuenda kuna mai arurwara it means munhu arikubva zvakadii zvakanaka haisi undo pawakabva uchienda wakanga wachaiva saka wakasvika kuchiti murume ari murume wakapuwa mushonga wekuti atitsenamire ndewekudii aiwa izwai mai izwai murume wemusiwa mabva pamba haana kukurova saka iwo kwakaenda kwasekuru apa wanga uchida kuti unobatsirwe chii because murume uchanga ukanganisira hapana saka chaunga uri kuenda kusekuru akumatsiwo chii because angasina kurova wakatobva pamba iwe chino mai rwara murume akati manyai ubvoti rwara 5 days dzako iwe nemurora wako kutosiya wako mwana wakabara kutosiya nemwana wako wakabara kusiya nemwana wako wakabara kusiyira murume asi tori baba wacho hasi baba wacho kutika hasi tori baba wacho kutika waizviziva here kuti mwana iyeyo kuti mwana wake wakusiyira mumwe 5 days hasi tori mwana wake bo mwana wake wakauya naye wari kuda kuchengetesa munhu uyu udada zvekutemba mishonga
Instead ndotogadzise unhu hwako wotemba mvura nemushonga nemanenhombo. It's wrong. Iwe chiudiwa pakuita sei? Ugadzisa unhu hwako ndo unoda kuti sei? Ugadzise. Kana waona kuti meneji iri kuita sei? Iri kunetsa. Atika usazvimanikidze ba nechiro chausiri kuda iwe. Chimbobuda usapongwa unostress ba. Stress wako. Iwe tsvaka murume uyo tsvaga mukadzi. Satopera. Ndozoswera mutsvakira nhombo. Urudo wacho unozosvika pano. Ko nhombo dzacho padzino expire. Zvinoshona musi wakaenda wakabva nemvura. Andi ibva wazwa kusvika izvi zvaakati. Andi wobva wasvika pakuti bang. Wobva wabuda futi, wobva wadzokayo futi. Andi saka zvinobatsirei? Ndinotara inini ndinorwadziwa. Ndiri murume, ndine hanzvadzi. Ndine wana wasikana. Ndine hanzvadzi. I don't like this type of behavior. Mwana wasikana. I don't like this type of behavior. Ndafara dai kuzi mai ndamupa, ndamuona mai wako chandamuona, ndamuziva. Ndamupa kana ka 20. Kuti mai chi. Ipa vaungopa mai kuti mai ka 20 akachimbo mai koko. Muri mai chai. Muri mai. Ndi mai wako chai. Munhu chai. Mai wako. Ndizvo kuzwana mai akakwanisa kuti munhu haana kumboya pana pambo. Haana kuya pano. Anobva namborwara mai. Asi iwo wakwanisa kuenda pamba. Guys, mukadzi wemunhu 5 days. 5. Kana imimi mukadzi wenyu bambo. Mai wacho, mai wemukadzi wenyu. Mai wemukadzi wenyu bambo. Ari kubva kuenda kochengeta hanzvadzi yenyu imimi. Mai wemukadzi wenyu. Kokugara 5 days. Nehanzvadzi yemukwambo. 5 days. Nehanzvadzi yemukwambo. Yakaroorwa. Kwakaroorwa. Akaita mazuva mangani mukura. Wana mai autoramba kuti Ndimbotaura izvi. Taura. Gare pasi. Chimbozwe gare pasi. Taura. Pamusoro yemambo. Nditeta ngwa. Mama. Ndeto tsitsimanyana iri. Wakandifonera. Ndiri kuchipatara. Ndinakatowafonera. Akati tete nani shinyi mwana. Watangondifonera nhumbi yawo waine nhumbi wakati makoti. Ndiri kurwara, ndiri kubuda masari. Ndozvandabuda masari kwatinondobatsirwa navabakete. Wati uya ndite sei ndikucheke. Zvinoitwa here kuti ndite sei ndichekwe masari. Ukati ina ndidini handizvizivi. Basi mazvaenda kuenda kuchechi. Ndakatendeuka. Ndopindira kuchekwa mafibroids ndozvakandonditaurira iye kwete ini akabata pai. Handizivi. Zvinhu zvandakaudzwawo. Kuchekwa mafibroids. Ndikati inini handizivi. Asi kana muchida kuenda kuchechi neni. Kana muchida kuenda kuchechi neni tinobatsirwa tiri pamwe so ndakuende kuchechi. Takaenda kuchechi nawo tete ndikavabhadharira kombi akati namari kombi ukakumbira dhora ukapinda mutoni kautati kaenda hobhosi. Pasina 30 minutes ndapinda muchechi ndakazvitakura. Murume wacho akafona akati buda tiendepi kumba akatira kuchechi kuti ati wakabuda wakaenda kumba. Wasvika kumba wanomboita zvimazuva dii wasingatauri neni. Waita futi problem ndopanopinzira chinyi foni makoti ndarohwa makusenseni chambomboroera nachi ina ndigonotara nemi nyaya pafoni uyai kupi kumba wanongoti oright obva gasana nemurume hauwaoni ndopedasvika pakusununguka mwana ini ndiri kuchipatara kamwana kangu kobva vandavafonera tete makazodini vanditi makoti ndanesana bakedheni tarowana then ndarowana bakedheni ndarara but day 2 ndafuma ndakutodini ndakutobhidha ndamaiswa kuchipatara ndava netwa operation mwana ari pai ari mugirasi saka ine poitaurawo izvozvo zvindandiri mubanda mwana wari pai ari mugirasi kuti ndiende kunovaona zvazvisingaiti kakangu kakaroka diki kobva ndazoti pakatonga almost mwananga 3 weeks vandatovafonera inini tete mwana ari sei zviri kupika here ari kumupruva here ndopakanditi mwana washaya ndikati ko munongoti mwana washaya kudaenda ndisina kufona maida kuudzani kuti chinyi mwana washaya hamuna mai here tete ndozvandakatovabvunza inini hamuna mai here zvikanzi ndozvitoripo imi kana makutotaura kuti handina mai makutodini
makutodhipisa ndikati alright mukoma wacho wanga utiripo takatora vatoudza murume wangu kuti andozvadini zvataurwa watoenda koiga mumwana wavo mai vacho vasipo inini ndakatofonera mai wavo inini kumusha mai wakushu kuti muri kuziva here kuti tete wanga ari muchipatara for 3 weeks asi mwana aita sei ashaya but anga ari premature mama wacho akandaira kuti hazvina basa mwanangu waita hako waita sei wandiudza zvinowanikwa kana ikazofungwamudza uchazodini uchazondiudza ndobva ndatonyarara ini mwana wangu pakasvika mwedzi ndakaya murume wangu andichaenda kumba unoratidza nababa chinyi mwana nekunoratidza mufundisi chinyi mwana semunhu aita sei aindibatsira ndope ndakadzenda kumba ndopa wakapinzira futi chii foni maiguru tiri kungonetsana nabakedheri ndikati ndide ndakazana ndakuenda kuchechi kana muchida kungobatsirwa kuchechi kwandodini kwandinoenda uyai tite sei mungobatsirwa kazi mabviro andinoita kumba ndiwo asingadini asi anonetsa bhozi murume wangu ati kuti ndite sei ndifambe ndopakati chiitai kuti mi mufoni kuna vabakedheni namba dzavo ina ndina dzemurume wavo ndopakandisenda namba dzavabakedheni kobva ndafona sematauro akangoita kuti mama urwara avobva vafuma vachiita sei vachiuya kumba kwedu vakasvika kuma3 zora kuti ona dai baba wangu wanga waripo mai wangu wanga waripo mwana wangu 2 wangu waripo natete wangu ndakafamba wandakabva nawo penalonga kobva tatenda kwamufundisi kwe patasvika mufundisi vasipo vaenda kunobatsira vanhu patatogara sekuti pamba pamufundisi pamba pendakakurira ndinoona sehanzvadzi yangu bhozi pamba pava papedapa munhu ndakakura naye tichaenda chikoro tese taenda tese chikoro namufundisi saka nangoti ngatingorara panapa pachii pamba vatofanira mama hatisi kudini hatisi kuuya tozokasikobatsiwa chinyi makuseni vanotorora nawo tete dining kwatofuma makuseni vatobatsiwa tapedza kubatsiwa vatadzoka kumba tichodzoka kumba ndikati tete ngatigeze tiende kumba mende kutiendi kumba tinakati nhasandisika kuenda kumba handiitese kupi kupenalonga ndozobva kupenalonga vamwana kuenda kupi kumba ndikati angaramidza munhu kuenda kumba rakona chakadini chakashata tobva taenda obva paita 2 days ndabva nawo inini kobva vandifonera futi nerimwe nhamba nyowani ndakatofana pafoni yemukwamba yake yetete pedewa nemukwamba kati tete waripi zvikazi handisi kuziva wangobuda kamuchiti wangobuda munenge muchirewe zvikazi handisi kuziva wangobuda tangonetsana nekanyaya kadiki diki wabva waita se watiza ndizotoende ndopinda zoti kuma 3-4 vatauranda mhaya ndatofunduka uchapibatsira kuadhiresa nyaya ye5 days dzakaitwa dzekuti murooro akati ndiubva paumba handipende kwamai ndakuudza kuti muchatibatsira kutibatsira peabhusa pa5 days apa hadzisi 5 days ba i1 day kumba kwedakarara 1 day kumba kweavharara 1 day tobva tafuma tichikuna bhazi tichienda wovharara neni kupenalonga i3 days hadzisi 5 days ndandiri kuzia i3 days kumba kwedu ka1 pamufundisi ka1 ndosaka ndokutaura kuti imimi kwenyu 3 days asi baba munhu angasiwa 5 days saka imimi 3 days dzatokwana iye ndio chataura kuti 2 days ndandiri kasi tisaka tiita mhosva tokumbira takakanganisa kufona kuti mai ari kurwara takati tisingaii kuti mhosva itadini yataparidza munhu anga ari kupoterawo atipo kuntengi kuti mune mhosva mutone mhosva hope because makagoteswa mumoto wembavha imubva mabvuwa kana makazifonera murume wekuti mai warwara imwe wamafona kunaida kuti chii ati takatotarisa chaiwo takatotarisa chaiwo honzeri ye5 days iyo ndimi ndimakafona akanditera kumba kwedu akusimuka kumba kwakweakaona kuna uri akanditera kumba kwedu ndakunga ndandifonai akafona kune murume ndini ndakafona inini muchiti chii ndichivataura zvandakavataura kuti mama wari kurwara tikumbira tete mama angarwara akasi kurwara hadzisi 5 days ndataura madhays pamusoro imamutasa
Zita rangu ndozi Grace Pidge. Ndini mudzimai wasekuru Chaburuka. Mai ava pavakauya pamba pangu inini vakasvika pekutanga musi wekutotanga kuuya vakauya na muri mudzimai wani wasekuru Chaburuka. ava vari kuti mufundisi vakasiyana kune umwe mufundisi akaenda kwakararwa kupenda Hakusiko. aikona kwasekuru aiwa iri ndinodaita mazita anokwana Kuchechi yatinopinda. kwakararwa kujairi hati kwasekuru Tingati pamusoro tingati pandati sekuru Chaburuka murume wangu. Kuchechi kwatinopinda panonzi mufundisi Chaburuka. Saka mai ava vachisvika kumba first day vakauya natete ava. Vakasvika mufundisi vasidini vasiya vakandobatsira. Vechi vatotobvunza kuti mukoma vaendepi? Ngatira mukoma vaenda kudi kobatsira. Asi vanodzoka nhasi tikati ivo vanodini vanodzoka. Saka vakabva vati kunyange kunonoka kana kusanonoka. Pese tiri kupi? Tiri kumba tinogona kurara kana pamba peri pai padhuza. Tikati already zvakadini zvakanaka. Vakamira kusvika mufundisi vakazodzoka usiku. Adzoka usiku akati ayo ndozokubatsira mangwana kwakadini kwakachena. Ndopakazobatsirwa mangwana acho makuseni. 10 dzakachaya vabva papi pamba. Ndopo vakazodzoka after 4 days. Mai ava varodoka vavega. Vadzoka vakatodzoka vakatopfeka mapush eblack mashinyero. Vakapfeka mapush akavhura masocks akato tsoka yese iri kunze akapfeka trousers nekazambia kangana nekachipesi kana zambia irori. Kana ndiva atosvika chitosuka. Ndopakabva kuti tisvikewo mbuya ngati ini svikai. Zvikanzi sekuru aripo here ndikati ayo sekuru apadini hapana. Akabva atura mafemu ndikati chinyi chamakudini chamakutura mafemu muchiti pakati sekuru apadini hapana. Zvikanzi izvi zvacho hazvinambodini hazvina kumira mushe. Ndikati chii? Zvikanzi kumba kwandabva uko ndarohwa. Saka ndatiza ndikazondipona pamba pandadini pandatizira. Ndikati maroherwei munhu aifona chitoti chinyi munamati yangu ndakati wana sekuru dini iri kufamba. Ndakasika kuhoma ndakukoma ndakuchengetawo chinyi mari ndabva mari kunzi chichengetawo chinyi mari. Ndikazi nyaya ipode kuti tanga tichaga chinyi imba yekuroja kuti tichinje pataidini pataigara. Saka tiri kumutsvaga imba imomo sevanhu vari kutsvaga taingosiya manhavo kuti kana mukange maonwa pane imba modini mondiudza. Saka message yekuzonzi pane munhu akabva aisa message kuti kune pandaona pane imba. Saka ini mufoni mangu mamusina mari ndakakumbira foni yabakedi. Ndakabata foni yabakedi pakabva papinda message kunzi shama key ari kupi. Ndikabati saka pandakabvunza ndichimati baba Kaden ko message yapinda pafoni pako kunzi makey ari kupi. Wakurojera munhu usu ini ndaimboziva kuti ari kudana nemunhu kudhara takambonisa nyaya yacho. Anditi mandati hora izvi anzi akabva wautonzimudza chini mhepo aibva tatonisa anzi ma10 dzeusiku achibva ati ndakuenda kubasa murume aibva ati aiwa kuna kubasa kwaunoenda ipo pabva kupinda message kunzi makey ari kupi toti wakuda kuendesa chini makey aya. Saka kubasa tukuendepi tukuenda tese ndikati kubasa kwake ndekupi zvanzi kupenda longa kugweja. Asi ndakabva ndatomuka ndapfeka kuti ndikuendepi kubasa. Asi saka iye akabva ati handichaendi kubasa iwe chibuda wendi kuti ndiwakudini wakuda kuenda. Asi saka kusvika pakungodini pakungorara. Umwe namwe akadini akasanga pasina kutaura nomwe. Mangwana makuseni andibva kuti ngatiende kutsvaka chini imba. Andibva tabuda tese pakudzoka akabva ngoti ndipe mari yangu. Ndakakuchengeta mari yangu yese yakandakakuchengesa di unza kumwa. Andibva ndachipinda mumba kunge ndikupinda mumba. Ndikutore chini ndakabva ndangobuda ndakangobuda ndakabata foni kapesi kangu. Aze wallet yanga ine foni. Asi ndakabva murume unodini unondikwadza. Saka ini ndakamubvunza. Saka kuno kumaona nenyaya inoti wa 5 days haana kupedza 5 days haana kupedza kubva kedu kana pekunzi hanzi wakahwanda nepila ini ndanditori panze ini nditakara nemunhu wangu musi wacho iyo vakarara mudhaini nevamwana mai abuda nemwana wangu kunze mai akabuda panze achitava neshamwari yavo ishamwari yemukadzi wangauya nemurume uyu achiti achama ndarwadziwa nechinyi nekuti wakasiye chinyi mwana kana kuya kuti ndikutsvage kuti ayo usadini ukaenda uchitiza usasiye chinyi mwana ana chinyi mhosva akati nanamburamba mwana vangu
vana vangu ndagara ndachidini ndichidzoka kuya kuzone chini vana vangu. Saka uyu ndopakazobuda murume achikwira nekuzasi kwana mai, ndopakabva ngoti mai murume wangu uyu nemaruvero angati murume wako unoita muroverei, akati amadza muzi mushe vaini. Saka iwo kana uchiti uri kurohwa watadza here kuenda kumapurisa? Akati kuenda kumapurisa hakuna zvakunondibasira because ndida imba yangu, marriage yekutanga yakaparara, iyi yayechitu. Ndasaka kuno kwaya neya inoti akati ndiwa basi vana sekuru kuti mapurisa andinzwise ndiite peace ndiende pamba pangu ndonongedza zvinhu. Iyo saka hake ndodini, ndozvandakamubvunza kana kumubvunza mukadzi wacho 5 days haana kupedza ari pamba. No, it's okay. Because anoona ndozvotaura kuti nyaya yetukutaura kuti munotora zvinhu zvake kumba kwake hazvinei nasekuru, hazvidei sekuru, saka pepo sekuti munhu akaisikuta bhazi kudzika kubhezo handingamukura zviwa agarai pasi mbaizvo. Ndanoda kuti pedzisa nditi ndanoda kukumbirawo zviva kuti ava muprofita here kana kuti inganga, because tiri mumashure wataura nezvemabira kuti zvinezvi tinenge taane nyaya dzechiprofita tati wandei. Saka tanoda kukumbira kuti tinatozivisa kuti basa rangu ratinoita chiprofita here kana kuti un'anga, because wataura nyaya yemabira. Awanda zvese zviri panzvimbo 1 pamuzvimbo. Ngoya uri kuchibhoyi, uri kusota ngoya uri kubvira newe. Ngoya uri kuziva zvauri kuita, uri kutsvagira zvinoenderana newe. But manje painonetsa ndekuti ukaona the first word rakanyorwa pauyenyu rakanzi this is to certify that Gerald Chaburuka is a registered practitioner organization licensed to practice under the traditional medical practitioners code, which means basa renyu is traditional. This is not. Anoprofita ziko zvinhu zvakare kumba. Tinoda kutokubatsirei kuti mauya muri kuanalysis yandaita ndeyekuti ndazvabharira wataura kuti wanga uri too personal nemuroora, asi pavo papaya pachitaurwa nyaya kuti papaina vanhu 100 papaina vanhu 80 asi murume aoneka uyo atooneka ari bhoko, communication yatova mukadzi uyo namai avo wotozoti murume wangu uyo nearness yerelationship yenyu nevamwe wese yanga yakamira sei wanenge unoda kubatsirwa pasemu event iyi. Uyo anga anyanya kukosha zvakadii, anga aine ishu yake nemukomana uyu, because ndikona unga pane karelationship kakada kuti singei kutaura nepopulation yataurwa musadari imugarai pasi garai pasi zvoda kuti iongororo iri kudare kuno yezvamai muri kutaura titi kutaizoti taitikuteerera tatikutokuteedzai titozoti matichakati tiri kutoanalyze kuti imi mataura nezva 150 ungori panzvimbo penyu hatiti pa150 paoneka murume yarufamba pabva patoitwa communication between mukadzi wenyu imimi nemukadzi wemukomana uyu kutoti zvadai karelationship kachoka nei kari papi kabva kasvika pakudaro ipo paine vanhu vakawanda kudi munogona kunga mai mudawo kuzvitengesa henyu mutaura zvakawanda, but isisu mukauya kuno isisi tinoongorora tinonatsa kuti tinotitarise tatitarise zvakawanda hatichapachine amwe macases zvakawanda mataura pamati musikana akapfeka mashinyero ake akapfeka mashinyero nezambia rake nechi zvapia eziti there was no one else because kana mutoti kuti makabva manotisa munhu imutogeza mapureti uyo bva asvika akarova jini rake nemashinyero ake nezambia rake handiti pane vanhu more than 100 mumwe mangunotisa iyoyo mashinyero bvango yasteti pamuri mubva atongotanga kutaura nyaya mumwe mato anyway it's okay. Nyaya yedu chayangatidzoke nyaya yedu garisana sei wana izvozvi izvi muri mbogarisana sei iyo zvamusigara mese kugarisana kwete kuti makasiyana here
ndakanoti ambe tichitese azvisikuita tati pakasiyana here tarakamira kutonga kana tichisiyana tosisi kuzi inini asati abuda pa 5 days tarisinganetsani zvokuti paakatoti mumwe warongwa tarisinganetsani even paakatodzoka after 5 days ndakatomba mari kuti tarisikunetsani chinhu chakazanga kundinetsa nyora dzandaiona dzanga akachekwa mumwe musingaiti ndopandakazanga kubvunza kuti iwe chii chambwaya mufamba sei ndopane ngozi yaibviswa kudii nemhepo iri mbudzi zvokuti ava zvauri twakabatsira mukadzi wangu nezvaakataura zvakasiyana unorova mukadzi tinombonetsana zvokunyatonetsana takanyanyonetsana handirove mukadzi unorova here handirove mukadzi wako you hit it handirove mukadzi ausaka mumurova kutanga kutomurova tatatobva kunoku patakabva kunoku ndopandiuziva pandakamurova kugara nekugara ndaisara mukadzi munorova murume nyanokurova here zvakadii kubva pakatongondiroora musekutorovwa pamuseroora akatondiroora ndakatoenda nditone mavanga tete wakatomaona ndakatoara baba wake akasema wakavaitaura nababa wake nenyaya yekuti baba wake havazivi kwamuriwo kusha kwedu ini ndii ndokuziva saka inenge ndobva kwamutaya ndofana kuendera baba vake kwamuriwo kuziva havazivi roti uye hamene mari communication avaitaura nababa wake and then ndakanoti time yanga yafamba ndobva baba wake ndopanosenда audio kwandiri zvikanzi izvo amekudzei bakidhi narunditi anzi izvo hamusichaye ndisei ini ndisingazivi kumba kwangu saka zvakangondirwadza ndikati handichaendisei ndiri nemunhu wacho ari kuroorwa so ndatorongedza mabhegi angu andinombotaura naye ndangorongedza mabhegi ndatodzosera hembe muwadrop ndatodzoka mundanogara 11 achichaya munhu akutanga kutanzania kusangana baba vangu marusapi watobva kunyanga kana ndiri mati handisi kuenda here kubva totora bhandi kotanga kutondirova makatomuka hondo saka kubva musi wacho atongori nepermission yekutoti ndinotorova inge ukangonekangasira kanhu kadiki ndotorova nyaya yedu zvakutaura ndekuti nyaya yedu kwese kunofona kwese kwamutsvagira mutsvagira asi nyaya chaichaiupenyu marriage chaichaiupenyu hapana rudo chaichaapasi ndochokwatete rudo chaichai apasi because one zvinobva zvaenda kunokompaundwa nezvamakuitawo imini kunyepa kwamakuita because you are not as straight as well munofanira kunga bepisi maifanira kunga mukuita sei muri kutaura vanhu mutaura vanhu chokwadi kuti guys ka nyaya yangu chaichai yakamira yakadai because mukaita zvamurikutaka hamubatsirikiwa kakunyepa kakawandisa ende especially mukadzi ka mukadzi ukanyanya kuwanza kudii kunyepa kunaka mune mwana mizeri akashaya ndiye mudiki akashayika nini saka uyu mwana vamwe naye wenyu wacho wasara 1 ari kugara 2 wandiwana ndakaendesa wangu ndiwana ndakaendesa saka wenyu wanaombori kupi ndati 2 wamakazvara navo wana akashaya wana ari kunyanga kunani ndokuna mama wangu ini iwe wakubva waendeswa kuna mama wangu ndokwanda ndakamboendesa saka izvi unorugara uya rugara kwavo vanatotogara navo iye ndiye akaendesa vana aiwa uyu wako mwana iwe newana wauya kunoendeswa uyu mukadzi aitawo hapana asirwa uyu asirwa wana ndipo akazoti mwana uyu haakwanisi kuenda kwamai wangu ndobva aendesa wake kwamai wake ndobva atora weuyu ndobva aendesa kwamai wake asi otherwise wana wese waigara chii waigara wese panzvimbo 1 kumba kwamai wake aigara kwatete kwamuriwo
Kwari wakati watesha hata baba. Kumai wakari. Akubocha. Mai arikubocha. Ndio kune mwana wako. Ai. Mama Dad, mai wako arikubocha. Ndio kwa kune mwana wako, ndio kaenda kwa mwana wako mkono. Anti. Ndio baada mwana wewe yule tu ndio baada kuna mai wake. Anti. Iwo ndio baada kuna tete. Ni mwana wake. Mlikuwa mrefu. Wakaenda ni mwana wako wakaenda wewe. Baba ya takalezi nataka kumwona dada. Wanacho tu boya kuna siku kwa sonzari sisi kwa mako. Amino kwa mwana. Saka panda kwa itaka ujane sana kudo bandiro. Wanacho tu boya na siku na juko ndio mrambe mchika na makati ya tangu ile tisi. Ndio kana neno kwa. Yo ndo ngazi. Nayo, inini pa kutenda kwa murero ndinda katokumbira. Kuti isusu atitogara zvakanaka kubva taendesa nyaya. Saka zvitokumbira. Ichi chakawanda mubamenyu domestic violence. You can do that. Domestic violence yakawandisa mumba ende apa rudo chacha hamusina. Hamusina rudo, hamusina trust mumba. Ndi muchakwata. Mangonya yekuti pano mumwe ari kuda marriage kudarika umwe. Umwe achiri kuda marriage umwe achadi. Umwe ari kutsvaga way out. Umwe ari kutsvaga kuda kuti wakumadai chinhu chisina kupanya. And in doing so, zvakuda kuti umwe akuteka advantage of the other. Pano rushingirira. Umwe ari kushingirira. Umwe akuteka advantage yekushingirira kweuku. But inini ndiri kuti maika. Chinhu chinonzi marriage hunge iri kushanda. Kana isiri kushanda marriage hapana chinhu. Musafose bamai kugara muno. One day mucharemadzwa kana kuti muchaurawa. Muzoenda endai muite arrangement yekuti mwana muchaita sei nemwana. Baba achengete chii wana wake. Une right you can go with the court. Wopiwa guardianship ichi iwana wako. Custody iwana unopiwa. Uzi wana wari below the age of 18. Kana unogara nawo. Kana unogara nawo. Kana unogara nawo haukwanisi kuwata. Arrangement yake kusiyana. Kana unogara nawo unokwanisa kupiwa. But kana usina kunogara newana wake haupiwi. Adizo. Saka inini ndikuti panapa. Guys, this thing kana tisingaitite sei. Mese muri wapenyu. Muri wadikistere. Ende mese muri watsvuku futi. There is life to live after this thing. Alisi. Can find another mukadzi, can find another murume, murarama upenyu hwakadini hwakanaka. Rather than kuti muite sei mufose chinhu chamuri kuona kuti chichadii. Rudo harumisikidzwi nemushonga. Rudo harumisikidzwi nemvura kana nombo. Rudo chinhu chiri natural. Kana chiripo chiripo. Kana chisisipo hachisi. Because zvakafanana nemvura. Mvura ine expiry date. Yekuti unoigeza pamwe pacho changa wagezera mahara. Because inenge isachati. Aikakona. Kana utorega uta sei uramba uri kuzadzisa bhodhoro riya rechi rakazi namadzibaba dzaburuka. Kana mvura yakupera wozadzisa. Kana mvura yakupera wozadzisa. Wadzadzisa woisa mubhaketi rauta sei raugezera. Waakudaro asi zvawakuita zvese zvawakudzadzisa zvese hauchashandi because dombo racho harisina power. Saka wakuisa nguwa. Nerudo rwacho wakatodii futi wakatoenda. Saka zvokuramba kutonga moto kuti ukaona kudzima unofutikidza rudo haudi iro. Kana chinhu chichita chinoita kana chinhu chisaita chidii.
usamange chatisi kuda isusu hatikuda munhu anoremadzwa kuda munhu anofa sei imi mai for your protection chinhu chinokuprotectai mutemo wenyika muzoyanduzva hamuprotectwi nemvura nedombo nechii munoprotectwa nemutemo wechii wenyika mutemo wenyika unoti zvamuri kuita zvese izvi idomestic violence kana murume uyo achikurovai endai kumapurisa munoripoti mutemo wotora chii mapurisa oita basa ravo andizvo musa azokuita sei kuya kusvika kuita sei azokunyara kudya kudya unyuroinye kunyara kuti pamwe ndisakamusungisa pamwe ndingaramba ndiri marriage no kana marriage isipo haidi haipo hamungakwariri banyaya yekuti ayo chinhu chinozi kurowa mukadzi kana kurowana mumarriage chiiti hachiko ende hachibvumirwi nemutemo saka imi mambuya endai motore chii kana munhu akakurowai kana muri kuona kuti vanoramba achikunetsai endai motore chii endai motore peace order ende mukaenda kumapurisa mapurisa kana muda kutora zvinhu zvenyu endai kumapurisa mapurisa anokuexport hai munotora zvinhu zvenyu moenda pasina chii pasina hondo kana mafunga kugara mese musarowe mwenewe Handimrowi. iwe kona mutengera Handimrowi. ana ukwana ndi aiwa kuti vandiro vasina kurowa Ndimrowa ndozvinzira kuti. aiwa haitira kunuka ndosaka ndotika sarowe mukadzi akarohwa ndiye anoziva kuti ndakarohwa akarohwa kwasa kunyepa kuti ndaurohwa nekuti asi kana akarohwa toda kuti ndakarohwa then it's okay because chinhu chamakatoita zvikaizvo kuti matone dziso rakatoita sei chii chakutoda medical report chakutoda medical report ka wakutosungwa wakutopinda mujeri maererano nedegree yeinjury yawakakonzera kune chii kune munhu because iyo wakatoita gbh unopika igbh yawakatoita but it's only that kuti uyo ane tsitsi but tsitsi dzati hadzibatsiri because one uri kuwesta mari uri kurara musango uri kuita sei nemunhu asikakudi kana munhu asikakudi haakudi haakudi handiti shamwari is time high time you make your chii a decision make a decision inoita kuti uende mberi nechii noupenyu uite zvokuita zvokuti uchengete chii wana wako baba uyu vanetsa wana waripo enda kumaintenance wana achengete wana wake wake newe izvo mukuita zvakunaka zvokukutai wakudaidzana nyama dzibva kubva kubosha kuya iyo zvaunaa watosiya vanhu 200 vakamirira uko hazviiti ngatisadaro vadaisi ngatisadaro handizo madzibaba kana muchiziva kuti munokwanisa kubatsira mwana batsirai mwana kana achibatsirika because chiudiwa nemwana iyewo haasi kuda kunyeperwa anoda kubatsirwa muchii muchokwadi zingashandi hazvidii because pamwe pacho munopa munhu false hope yekuti munhu aramba achiti zvichanaka ukamuchinjira bhotoro remvura mumuchinjira chii nhasi mambomufembesa bute nhasi mambofutsa bute nhasi mambomugezesa nemvura nebute mangwana maisa mvura yemagodo sauti yemagodo madii muri kupa munhu false chii mwana uruchembera muri kupa munhu false chii false hope muri kupa munhu false hope yekuti munhu anova aine kabhilifi kekupa zvichadii zvichanaka asi chiri kunaka hapadii hapana handei ngatisanyenderana pane zvimwe makondisheni ane vanhu kana munhu aine mafibroid ngaende kuchipatara ndokuti madokta iona kuti imibambo kunocheka mafibroid makabata pai musaedze mwari kudaro handei togare zvakadii zvakanaka this marriage ngaiweke kana ichikwanisa kudii kuweka kana is not working guys siyanai vanhu makakwana ndosiyana umwe asina ziso asina nzeve asina gumbo asina chii hazviiti asi at the end of the day
initial concern chengetai vana wavo ndopane nyaya chengetai chii ndopane nyaya wanokwanisa kubatsira munhu unobatsirika batsirika zvisingaita zvidi handizvo hande ndatenga